Pamusore mambo mtasa nevadare vavo nemomo yese iri pano. Ndingati inini muchidimbu nhau yedu ndiri sabhuku anotungamirira Nyanhope village under Saumani, Ishe Saumani. Ndingati chiitiko chakaitika musi wa 28 ndakati ndirubva kunochinja mvura yangu kumunda kwangu, ndakaama nheru ndaguma 5 ndakazwa mukomana akandidaidza wekwaMufakosi. Ndakamira ndikateerera izwi ndobva ndacheuka, ndobva ndadzoka. Ndobva ndachimira ndobva ndati ndiana rundidaidza bati ndini pakanaka izvozvo pakanaka. Ndikazi makwenda, ndikati ndakwenda, ndikazi chimira ipo ndiwe ndikutaurire ndikutsanangure masoko angu. Ndakamira basvika ndati chiuya pagadheni tisangane. Patasangana takumbana ndopakanditi sabhuku nhau ndandoda kusvika kumba kwenyu nhasi manheru, asi ndatokuonai muri kubva kochinja mvura yenyu, saka ndine nhau yandasangana nayo mudhuze mumunda mangu. Chii chawasangana nacho? Ndasangana nembiya yanga iri mubako, yakanyorwa mazita aya anga ari mairi. Saka mumazita umu munewo renyu imimi sabhuku, mune nejira dzvuku ririmo mukati macho nerasha ririmo mukati macho. Saka inini zvakandibata vandati alright ngatiende toona. Vatasvika vataona zvanga zviri papi, zvazviri apo, asi ndakazozvibvisa ndikaisa apo, ndazozvibvisa ndikaisa apo. Pane karwizi karipo, saka iye akazviona kumhiri kwerwizi kubako, vaaisa uku kumhiri kwerwizi. Ndikati zvakanaka. Saka iwe mai zvatakuchiita ndezvekuti iwe chitaurira chi vana baba vako vataurira zvikazi wandataurira pamba papa pasina vanhu vakuru, asi ndakwanisa kutaurira ndimukoma. Ndikati zvakanaka, sinzi kwadoka kudai takuchiti iwe mangwana makuseni, iwewe mangwana makuseni ngatichionesane nana baba wako pamwe chete. Ndichachitaurirawo mwanhu wakuru wemunharaunda. Chokwadi takamuka makuseni tikazotorawo wewanhu wakuru, tikasvikapo tikangoona zvatakaona zvazvingoripo. Taonesana mumbiya wama makanyonzi matanzi gumbi vamanyohonzi Rebecca Chakupa Soko ndo secretary wevillage yedu. Saka zvadaro takabva taonesana, avo vakuru vakaona vakati hai sabhuku tazviona, asi zvatazviona isusu hatisina simba nazvo, nekuti dai angatori umwe munhu ari pasi penyu tachiti akuchitotangira kwamunhu. Saka zvamutori imimi sabhuku wacho takuchitoti imimi ndime makuchiziva zvikuita. Ndakati zvakanaka, ndazvizwa. Ndakabva ndafonera Changamire Saumani wakati zvakanaka, ndazvizwa. Saka chiita kuti vanhu vakakomberedza nharaunda iyoyo uye nawo mangwana. Ndakati zvakanaka, takazodaidzana vanhu venharaunda ndikavataurira, tikaenda kwaIshe. Tasvika kwaIshe vanhu ivo wese vakabvunzwa vakaramba. Ishe akazomboedza kumboti imimi mese muri panapa munozviziva here kuti zvamakaita apa imhosva, mese muri kuramba munozviziva here kuti ndokubhadharisai mbudzi mukapera kuramba. Vanhu vakati isusu Changamire nembudzi mukatibhadharisai asi hatizvizivi. Changamire vakazoti oraiti zvatakuchita ndezvekuti ndakuchiti umwe naumwe ngabhadhare huku yake. Muri udei? Tikazi isusu tibhadharise hedu huku. Wachiti ngowirirana. Wasati wawirirana ba wakanga waripo wakabva wati no, isusu zvatakuchita Changamire takukumbirai kuti tidzoke kuvillage. Tasvika pavillage tochimbonyora, tikanga tasvika pavillage tochimbonyora tumatsamba twedu tichishandisa kabox kedu kesuggestion box. Shuwa takadzoka kuvillage tobva taita saizvozvo. Nhamba zhinji, pane mapepa akabuda ari spoiled, pane mapepa akati one day akabuda kuti Mufakosi nekuti last born Mufakosi. Saka naizvozvo tadzoka tadaro takabva tafonera futi Ishe mhuri yekwaMufakosi ndiyo iri kususpectwa nevillage. Saka todii sinzi makati muri kuti tiuye Saturday. Ishe wakati imimi zvatakuchita iwe sabhuku chiwataurira kuti wekwaMufakosi wacho ngawachiuye
ndavanyorera masamoni ngavachigarawo. Saka inini ndakazotaurirawo kwaMufakosi, ndakazodaidzawo kwaMufakosi chiuya ndikutaurire mhinduro yabva kuna Ishe waakazouya mushure monga tabva kumeeting. Ndafonera Ishe manheru acho ndopa wakabva uyaumba kwangu. Wauyaumba kwangu wakauya semhuri, wakati Sabhuku isusu taita sei tauya. Ndikati inini zvandataurwa naIshe, Ishe wari kuti imimi wana Mufakosi chigara yenyu kumba kwenyu, magara yenyu kumba kwenyu maumirira masamoni mochizouya. Takamboedza kumbokurukura nenhau yacho tichidamboedza ndichimboti kwati kana zvaitika udidi tinorege vanhu kana muine zvamuri kufunga pandiri nepana sekretari munhu unouya uchiita se tichikumbirana ruregerero chichi auzopedza paya Mufakosi last born ndobva azoti sure Sabhuku very sorry ndii ndakanyora mbiya iyi. Saka zvandiri ndakanyora mbiya iyi ndakuti mundiregererewo. Ndakamubvunza chinangwa chako chaizvinyorera mumbiya umo wainyorerei. Iye akandibuditsira akandipa mashoko anoti ini ndakanyora mashoko aya mumbiya nekuti kubva kumashure pataita zvemaelection paya maingoramba muchingondibvunza tabva kumameeting nemapepa aya etainyora epfungudza aya makambondibvunza nezvawo. Saka ndakanyora mbiya iyi ndiri kukumbira kuti pandakaenda kune munhu anobatsira ndakati tikumbire runyararo, timi musasandibvunze nezvazvoba, ndandotokumbira kuti tigarisane zvakanaka, tiwirirane zvakanaka. Ndati zvakanaka saMufakosi, asi imimi jira dzvuku rinorewei, tsito inorewei. Akatadza kundianza akati ndo zvandandindokumbira chete. Ndikati zvakanaka, ngatichiende kuna Changamire. Tasvika kuna Changamire ndichivataurira Ishe ndo masoko apo mhuri Mufakosi last born ndiye akazobvuma ega kuti akazoyamba kwangu nemhuri yake akabvuma kuti shuwa ndii ndakazviita. Saka Ishe vakati andazvizwa inini kesi ndakutanga ndafonera mambo nekuti patakatobva kumusangano patakabva kumusangano mambo anga kutozvitaura nezvenyaya dzembiya nevanhu vari kunamatira makomo. Saka iyi kesi ndakutotanga ndaitsvitsa kuna mambo. Saka Ishe wakabva wandotsvitsa kuna mambo tindoripo, wakatsvitsa kuna sekretari wamambo vachiti wakamboti tore nguva, wabva wazoti gare bva wazoti mambo vari kuti kesi iyoyo ngaiuye kuno kumusi wa7, asi chikurudzirai kuti mbiya yacho nezvakanyorwa zvacho nembiya yacho ngaiuye kuno musi wa7. Ndo saka atauya pamberi pedare. Mufakosi last born. Urumpostori? Inini ndinoenda kuchechi. Unoenda kuchechi? Ndiwe wakanyora mbiya? Ichokwa ndinobvumira nazvo. Nyaya yako yembiya yanga iri? Pamusoro mambo, inini chakaita kuti ndinyore mbiya ndichikumbirawo kuti panhau yetunetsana Sabhuku inyaya yepolitics. Nekuti pese pandaienda politics days kunetsa pataitsira kune noise. Alright. Papolitics panyaya dzainetsa pangechekuti pese pataibva kumeeting yeZANU-PF paward level. Waindotumira ndikarara zuva renhasi mangwana nditumira munhu zvikei kuno ichisvika zveshuwa ndiba ndibvunza kuti imimi hamundifaririba inimi nasekretari wangu. Ndikati chiko naye Sabhuku, kazi imimi muri kufamba muchititengesa kuti inini saka muri wemupisi. Ndikati ini mashoko ayo handina mashoko akadaro. Inini handiti izvozvo narinoi manje hariti izvo zvekuti zvekunongedzana munhu kuti yore chakati nyaya yangu inini iri panyaya yembiya. Kuti izvozvo hazvingambokupi simba rekunyora mbiya uchinyora zita remunhu uchita sei kuti nekuti yonde politics ndepati yakati yonde pati yakati. Ipapo ndinoti zvashuwa ndizive kuti chachandipinda kudaro chii nekuti ndokofunga mbiya iyo wanga watokwidibidza mbiya yacho. ndakandoziva ndiri kubatsira munamato yekuti iripi mbiya yacho? Ipapo ngabate mbiya yake handii ndakazoitora ndakazoichengeta mbiya yake iri mbiya yanga rekuti inini ndakandobatsirwa nemuprofita achitaura kuti panhau dziri kuitika dzemuruzi ndimi mukusvitsa mashoko ekuti ndiri kutengesa Sabhuku.
pane munhu ari kufamba nemizeri ari kutaura saka murikura kuendera mapostori kuenda kotenga mbiya kuda kupindikira munhu politics Secretary for production. Inhau yepfumbudza a young man wakadaro kubata tsvina why ndinonoka zvakandifambira nokuti kutaura nokuti taudzana kuya hazvinozomvira tambotaudzana isamatiracho mudeva mukuru mvura yese hapana rimwe hapana zvemazita hapana pepa hapana rimwe zvanga wakanyora pepa hapana pepa kumapepa anga akanyorwa nekanema hamasina mapepa baba akanyorwa ari apa panoiya mukati mendiya ari mukati erenga mazita erenga matanzi gumbi bheka chakupa ndiri kubreke simba rekogadzirisa bheka chakupa akanyodzi matanzi gumbi bheka chakupa soko kuti bheka wacho ndeu bheka unochikurira chipupuri uwo musekretari wasapu ndozvakupinza ndakawengerwa ndakambobvunza kuti mosha yangu newe nyaya idzi pese panoshanda jira dzuku hapana kumira zvakanaka pakashata jira dzuku unokwanisa kuuraya munhu sekuseka iwe usikazvizivi kuti kwandikuita sei chete kwana masungiro ako akariita vanga vagura kusunga mwoyo wemunhu kuti kweshe nekuti baba wangu wakashayamwana kugara zvakanaka saka ndinozoti yakasungwarire jira dzukui baba wangu wakashayamisa 6 June havana kumborwara baba zita rimwe murume waribheka chakupa ngatisa zvino dai angaribheka akapo mangaritora murume wake iye inenge yazokutsvaga bheka isaba dambodziyani mazita ari muchii tikabuda mubiya maa takutsvaga zvisinei nezvo saka shamwari iyoyo uri kuti iwe nenyaya changondifadza kushende chekuti wakadii wakabvuma nyaya yako nazitu wakumana tii takatosota izvozvo haaiwa seplus saka uri kutii nezvakaitira vanhu hainingototi ndiri kumbira uregere pamhuri yepamatanzi nemhuri yepachakupa pakushaisha kwandakaita kunyorawo mazita mumbiya handizive kuti imhepo rudzi yakanga imunopinda chechi yopinda kwamwari zuva pamwari kunoshandiswa mbiya haivanga ndinotoa rubatsiro handiko haishandiswi mbiya asi ndandingokubatsirwa imimi sapo mamuruti nezita renyu ndati nezita renyu rakanaka rohwa pfundo iri mama muri kuti inini changamire ndiri kuti zvaari kutaura zvepolitics handisi kugutsikana nazvo izvo zvatopera uri kuti ndikuti uri kuti wanga ufunga kuti uda kuti kuitirei inini mambo
pane zvaandiitira murume uyu handitozivi kuti mhuri yangu kana kuti upenyu hwangu uchadii. Haichangamire pane upenyu hwangu hwaparara, ichangamire unofanira kundiripawo mombe, nekuti upenyu hwangu handitozivi kuti zvaakagadzira zvacho ndiyo purpose yacho iri kana kuti inini pamusoro changamira inini ndiri kufunga kuti kundinyora kwaakaita mumbiya unofanira kundipa mombe ende aibva ataura kwaakaenda kumbiya kwacho boiswa mbiya yacho because chanandi kufunga kapa mbiya ishamwari mbiya iyi zvawaita izvo hazvina kupera because mbiya enda kuombonorwa saka unofanira kudzoka kune munhu akakupa mbiya akaisa muteuro kuti aombonore chii muteuro wake. Muteuro unoda kuombonorwa because muteuro kana usina kuombonorwa unokwanisa kunga makaona henyu mbiya nechimastora asi hamuna kutora munamato. Chiri kudawo kuda kuti mupostori akakupa izvi pamaende kunorivhesa munamato wake wobva apwanya chinhu ichi, iye ndiye anopwanya because pamwe chikwacho mamwe munoziva here kuti chinhu ichi kaichi musakachibata zvakanaka chikapwanyika upenyu hwemunhu apo waenda. Kupwanyika kwembiya iyo rufu rwemunhu unozviziva here. Musandobate baturo tubaba. Pfekai majini enyu nemanedza zvakanaka pambozvisineke. Tsvagai mari yenyu matsvagire amuri kuita. Musikera muri kuzvinetsa musikera muri kutsvaga mbiya idzei. Dzinokutengera nedza jaketerei. Ipfungwa diki mambo wangu. Itai mabhara pungudza. Mumbiya. Unopangana president akazuva pana wakuita pungudza mumbiya. Unoti president. Kushaisha mambo wangu. Kuzva kuti president wazwa nhasi wamunangagwa. Tawataura kuti president pungudza yakanaka yakupinzwa mumbiya. Anoti haiwa musadaro bakati. Musajairire maprofita, musajairire mapostori, musajairire n'anga ba. Learn to live a very normal life. Simple life. No matombo, no mafuta. No kana mauta akadai kuza ngauti andionewo kupfungudza. Anditi. Komzodai chachiri chigaro cha DCC chairman. Unouraya munhu. Ndikutaura unouraya munhu iwewe. Chiri chigaro chakakura cha DCC chairman. Uri kutochidawo iwewe. Unopedza nyika kana chakanzera. Unopedza nyika. Aiwa. Iwo ndiwo vanonyora zvepfungudza zvacho. Ini pandaiti wabvunza vaita madouble dipping. Ndo pandai wabvunza secretary production inda muri kuda iso. Asi mimi osabhuka. Mambo. Mukati mimi wanga uri kuita double dipping. Wanani? Iwona because ini kuziva kwandoita triangle yepfungudza. Sabhuku uripo. Mutumena aripo. Iwo waitibuditsa. Waitibuditsa ndinozoedza kutsanangudza. Wanga uri muritsirwei? Ndinozoedza kutsanangudza mabuditsirwo etaitwa. Pamba mulisa. Ndinoedza kutsanangudza. Pamba mulisa. Manga muri kupuritsirwei? Paya kondo magara. Ndazvino zvokuti because kana muri you are supposed to be a team. Wamwe vari kuita zvavari kuti vari kusiya. Kuwarita double dipping uripi? ndiwe furomani wacho Iwo waita zvinhu Wanani? Iwona secretary production. Nani? Mwake ani? Wanotengera chairman. Rasaiti. vanhu vonyorwa masi anoenda kochinjwa kumba kwavo tikange tauzoshinzwa zvepfungudza mazita ehapasisira imi monzi asi muri kumashure tine vanhu vedu vari No, it's okay. Nyaya yenyu ndaizwa. Tichataura naishe saumani. Adini? Ndaizwa. Iwewo secretary for production semunhu anochengeta mombe nembudzi nezvese. Mombe azoti kurei because wadini hapo. Chiita kuti mbudzi mbiri apo. Matenda ndawo. Tinotenda mambo. Musazozviite futi mambo chigaro achipi achisi kumbiya ba. Ngokwazo. Tinotenda mambo. Chigaro chinosenzerwa bambo. Tinotenda mambo.
You have to work for it. Haumbo achindouyi nembiya. Aiwa. Saka mbiya yenyu chibva maenda nayo kumba hameno muchaita sei nayo. Asi musati maenda. Profita wacho akakupai mbiya uri. Aiwa mutsvagei munoziva kwamunoonana. Mutsvagei kana mamuona enda kuti muende nevanhu vaida. Mova mutaura shamwari mbiya wakatipa ndakabatwa. Saka da kuti uite sei? Uombonore chiwe. Kasungire kakaita jira anofanira kuridini kuritsunura iye. Ngoziva watsunura hako. Asi pamwe hapana chavastunura. Kuti vanhu vavasunungurwa. Saka dzokai nawo nhasi ngani Saturday. Abai chitatu munofanira kunga matoita zvamaita. Ngoti kagarisa munhu vanhu vanopera kufa. Vanhu vanopera kufa. Jira dzvuku handimboridi. Munyaya dzeupenyu jira dzvuku kwaona pese pane jira dzvuku hapana kumira zvakanaka. Because ndosaka kuona jira dzvuku riri pana pe. Kutonga iwewe unoziva kuti une mweya wakashata saka ndofana kuenda jira dzvuku kuti tisangane pana. Akati dire dzvuku yakati kuri. Tangamire zvakataura. Kuti ndatoa kuti tiziwe kwakaenda kunganga. Don't worry. Imi muchibva panapa. Ishe Sahumani naSabhuku nemi uyu achakulidha. Ishe Sahumani ndiye ari in charge of this thing. Ndiye achati iwe shamwari uchilidha Ishe Sahumani nevanhu ava. Muenda kune mosvika mutaura zvomutaura ipapa wochenurwa. Kana iri kupwanywa yopwanywa makatarisa imi kuti izigare kuti haidini. Because musati arubawo. Iyo zvasi kufamba so wofamba hako mupostori kufamba hako ruzivo mupostori wembiya. Uzatsurwe pambiya yakadhona. Abasa. Mari dzakashandiswa dzedare. Achadzosa. Ndari kundwa nini mina wafunga masango. Ndari kundira kuti tabva kwanyangwara saka kundira mari dzebasa tisina mari dzebasa. Saka wangodorara kuno. Saka wabva kwanyangwara ufodoka yarara kuno. Wakambozomba kwamambo kunorarwa here? Wakambozwe kumba kwamambo kuno. Kumba kwamambo hakupiwi kana sadza. Iwe ndofanira kuti yakopa mambo sadza. Kumba kwamambo hakubikirwi munhu hamuzizivi here. Tangamire ndazvizwa hangu. Asi kunyorwa kunoitwa kumbudza. Unhu wenyu ndiri kuona kwahuri. Buya. Procedure yekunyorwa kwepfungudza iriko. Endai motezere chii iyoyo. Panapa darino haripo chinji procedure yepfungudza hatichinji. Because pfungudza iribva kuna president. Ndiye anoseta mutemo wekuti vanhu vachapiwa sei. Saka ikoko kwana Mnangagwa uko ndo zvatinotedzera zvarotaura izvo. Inini handimbotauri zvepfungudza handipodi ndinotosungwa. Handizve pano ba. Yes. Saka imi endai moite zvataura iwe shamwa tsvagira vanhu mari yepasi. Ndoya nawo. Asika izwai mbuya. Izwai ba mbuya. Hamudaidzi vanhu kuti Harare topiwe mari mberi. Panapa tinombotonga nyaya yekuti tinopiwa mari dzebhazi. Mauya kunyaya tatonga nyaya yapera. Zvichaitika kupi? Kumashure. Kana mari yenyu ida kuzodzoka ichadii? Noti nhasi. Ndoo vanoti nhasi ndapa Harare ndapa Buruwa ndapa kupita. Mauti ndahere fish and chips ndapa ndafaya ndazoya ribs past years. Saka ndoda mari yangu kuti idzoke. Inodzorwa ndiani? Kubva panapa kuenda kumba woite dare rekumba rekuti mari ichadzoswa sei. Handizvo iwewo dzosa mari dzechi chatisi kudai nyaya yekuti now izvozvi apulazo wakakosha ndoma wamwese mauya mega is your own risk. Woti gemu rabhandonwa murufaro stadium mwenda kuda chairman edhare muzvinda rifani yemari dzedu ndiye atora mari vanobhadharwa dzavo vose indoni yazvo. Alright, dai mamuri mabarwa nenyaya mamunamupa mari mese mamunamupa mari dzebhazi iri
dai muri mumabarwa nenyaya mese imimi mamunomba mari dzebhazi iri pindura izvo inoda mawitnesses mba munhu wabvuma munhu akaona mba 1 iwo uchidaidza kuti hama wenda mubata uyai saka uchibinzi vanhu vese vashamwari unowawenga wakawanda vanhu vese wavakudi bava andonukwa waya kowitness your downfall endai baya chigara pasi endai kumba tumanzi akawanda 7 October movha tonitaura kuti wabhadhara kana asati abhadhara taakuichinja nyaya mbiya kuti wanga uda kuuraya vanhu ibhadhara because your intention chayo yembiya nejira tsvuku hausati wataura endai